Mambo nasuda mbotana nezva King David vemubhaibheri. Mambo Davhidha vakatora bhutsu, dzakazowana muridzi wadzo guys, bhutsu nezuro. Ndakazonzwa kuti Mambo Davhidha vakatora bhutsu vakapfeka dzikakwana. King David inzwai munzwe, mari yatadza kutenga utano. Mambo Davhidha, me, I'm just looking out for a sister, oh. I'm just looking out for you, oh, my brother, oh, King David. Ini ndinenge ndichitotya kuti mweya unopera, muchingotenderera, muchingofamba pamba, muchingotuka vanhu pamalife, muchingotukana nevanhu, muchingoita ma-enemies nemunhu wese. David, kwati ndimi munogara muchiti kwanzi we should fix each other's crown. Me, I was just trying to fix, I'm trying to fix your crown, King David. I'm trying to fix your crown, King David, kuti haiwa, mweya unopera. Some other things are not necessary. Kana muine mari chaiyo shini inotenga. Chekutanga King David, mari ndenyu. Haimbofi yakaitira ningi. Achiwoshipe munhu nokuti ane mari isu. Seni yangu andimbofe. Ndakawoshipa munhu nokuti ane mari. Nokuti ini handinayo shoma inondikwanira. Yekutenga chingwa neusavi aiwa iri right. Ende King David mukazoona mosvika pakunzi mapuruva kuuya nemotikari nekuti mapepa echikora ndakabva ndafa nokuseka ndichiudzwa zvangu nesuro. Zvinotaridza kuti chokwadi kwamakabva muzvizivi zvinizvi. Hakuna munhu ane right senses chaichedza achiri kubrega mukore uno kuya kuzobreka nemota. Wobreka nemacertificate acho hausiri kushandisa. Mambo David musazodaro. Shuwa mungada kuzvidzikisira. Kuburuka kubva ku Lamborghini, kubva ku Ferrari, kuburuka kuya Honda Fit, kuya kuzvihonda Fit shuwa. Kubva maita rovengo, rokuita rokuita personal. Chandiri kungotraya kukuudzai Mambo David, King David kudenga ikoko. Ndiri kuzama kuti enda ndiri inini mari yose yandinayo iyi. I would enjoy my money. I would enjoy my money. Driving Ferrari, Lamborghini, anyway, traveling to go wherever that I want in life. Handimbowane nguva yekuswera ndichingokwira each and everyone's life. Ndichida kukontrola vanhu. Ndichida kungonetsana nevanhu. Kunetsana kwenyu akusikwe kutamba. Kwenyu ndekwe personal. Munobva mati mukavenga King David. Munobva mavenga kutovenga. Amudi kukundwa. Hamudi kukundwa. Hamudi munhu anouya kani muonoka. Munoda mukatovenga munhu yema tomuvenga. Muchameka sure kuti pese panotaugwa zita rake. Muchanokwira. Muchizama kunotsondora kana kunosiya makanda si negative. Ndo zvandiri kuti ini muchembere. Achembera asinawo zvake mari. Anditi maona Shabini Queen wo zvake ngoma zvayo. Ndiri kutozama kuti kumba kwedu tutozama kutaura kuti aiwa kwedu kukatevenani neHepsi yedu tiri kuinesa. Tiri kutoinesa. Yatopora. Tiriko. Tiri kungopembera tiri kufara. Ini madi kumbodya mari. Madi kumbodya mari yenyu. Madi kumbotenderera muchifara mudya mari yenyu. Mumbosiyana zvokungopinda mumagadheni nekutsika vanhu nekupinda nevanhu vasine ineni. Madi kumbo nekuklema kwamunoita kuti mune begi chairo. Madi kumbo nokuti zvazvinoitaka chazoita kuti King David ndiite video rino irika. Ina handinyanyi kutora ma-threats. Anditori ma-threats. Ndenda kuda kuti muchita zvamunenge muchinzi makataura muchizadzikisa. Chita iyo West. Chitumirai mapepa. Tumirai samoni. Handi muri lawyer. Imi muri lawyer Facebook rozi kama kudaro. Shua mungaenda kunoita madigiri ekuti muye kuzita lawyer pa Facebook. Pa Facebook pakazara isuma dofo. Ndopa mungada kuya kuzita lawyer ipapa. Mungati gona isuma dofo. Ini ndiri kungotaura hangu King David. I'm just looking out for my king. Nditi king. Mari chaichepa mupacha haitengi utano. Mwari dzimongo vanokupa zvimwe zvinhu zvachiziva. Vanokupa zvimwe zvinhu ndiri kuti ini king mune chronic disease. Muto makafanana nemunhu ane disability. Makatofanana nengoma yacho. Makafanana nemunhu anotori munhu akatoremara. Murorarama nemameshini king. It's time for you to enjoy your money.
ini ndiri kutokuudzaiwo zvangu from semunhu waking so wemubhaibheri. Ininiwo ndiri munhu wekubhaibheri. Ndiri kuti king, nguva yamunotenderera muchiti mukakwira palive yaMary, mokwira mulive yaJohn, musondera vanhu, mokwira mulive yaPeter, muchitukana nevanhu, mukachanela that energy kuti mumbonyatsogara mukona yenyu muchinyatsotaura naMwari wenyu, miracle happen. Munoiona miracle. If you still believe in miracles as King David, munoiona miracle. Mukachanela the energy, the toxic and negative energy yamuinayo iya into kupira vadzimu venyu kana zvinhu zvamunobhilivha. I'm sure vanokunzwai. They will answer you. Mukambosiya inini ndechiti zvona vakadzi vanohwisisa zvokwadi mungabva mamhanya nezvinhu ina muziti naEsu wangu taitukana naEsu wangu taitukana izvo zvitogona kutofuma tichitoseka ndeipi achitobva kuti ndaivawachisa tinowachisana pakutukana. Saka obvious zvamutotaura mabva semunhu ane madhigiriso makabva matoma mukati ndaona zvituko. King David ini ndongotya kuti mweya uchapera muri pamaraifu. Mweya unopera makakwira palive yevanhu muri kulive dzavanhu muchituka tikazotadza kuona maferari, tozotadza kuona titi makati handipindi mese. Asi munombondinakidza mbuya maimika upindi mese. Are you sure? Chiuyai kufunction yedu tenge tiri kutembeni musi wa26 ndozoya kuCape Town musi wa3 mundibvunza kuti ndiri papi ndokuudzai ndokudepartment muSA chamo chaichenjera kuti ini ndogona zokuvhurirai zvakavanzika. Handiti musazodaro kana nyika yeSA musadaro. Hamundizivi moziva zvamunohwa. Muziva zvamunohwa. Story yangu chaicha, nyaya yangu chaicha, ndine zvimwe zvandakatogarira zvandisingagoni kutaura. Handimaona hamuizivi. Chenjera kuzvivhurira maronda mukazovengwa nemurume wenyu. Imboenjoyai marriage yenyu, polygamy marriage yenyu yaminayoyi. Imboenjoyai kuti murume akabva kunumber 1 wife number 2 wozoenda kuwife number 3 kwamuri. Handizvo murume wenyu akatravela. Murume wenyu akatravela akaenda kuAmerica, yes American. Handizivi musadaro King David. Handiti ihasha dzeiko dzekuti murume anoenda kunomwe vakadzi here kune dzimwe nyika. Ihasha dzei kutengesa izvi zvenyu makanyarara. Musazodaro King David. Asi ini hamugara chokwadi. I'm just looking out for you. Munopera mweya muri pamalive apa. Stop going around msindana nasinei nemi. Imi munombomuri kuwana chiko pakufamba muchingotambira kuita lawyer paFacebook headmistress okuda kukondola munhu wese muchida kutonga paplatform yayo muchida kudiya pamunonyepa pamuno kuseri kweghost kune munhu King David. Kudosaka ndakatomboya nchiti nai King apa ndikuda kubvunza advice apa because kune munhu imi mukati mawana ammunition ndopoona kuti musoro wenyu wakakura uyo hamuna chininga muri munhu asingazoreki wani hamusi Beyonce asi hamusi Shatrika muri pakati. Saka problem yenyu iri papi? King David namatsai mutsvage umambo. Muri king imi mutsvagai umambo ndokubhejerai dai munopora. Take that energy isei kuchallenge Mwari mugodzoka pano muchitudza kuti hamuna kupora here. Munopora imi. There is no problem that is too big for God. Ndimi muri kulimita Mwari. With all the money that you say you have, my sister, give back to the community of Nigeria, of Ghana, of Indonesia, of Italy, of Zimbabwe. Kwamangoda muri kudenga koko King David. Give back to the community. Aimusikunakirwa nemari yenyu. Ndosaka chiti mari haida basa chokaita zakutenga utano. Now you are going around. Mari chaisi kushanda. Yaishanda timbokuona yatimbokana nemachita semukadzi wamasiwa makambomuona pamalive evanhu achikontrola vanhu. Vane mari inotenga. Anayo mari zvino. Vane mari dzavo vanadzo. Vane makambani vanawo. Tese chero Olinda cheche anayo inokwanira. Munombomona achingotenderera sebenzi kwese kwese. No. King David imbogarai pasi muongorore hunhu hwenyu. Introspection matofanana nesu madofo. Mafanana nemi grade 1F. Asina kuenda chikoro ari ku.com kunoko. Musazodaro. Musazokanga mukasambuya kutumira mapepa aya nekupinda muUK izvo zvamakataura. I want to see how far you can go. I want to see how far you can go. Since makakanda chiraichi ndakanda chira. I want to see how far you can go. Musane zvinetsa nekubaya life. Munopera mweya muri palive kuzo handisi kuzombofana ndakakubayira life ini. Munopera mweya palive apa. Muwiriza rakanaka guys tobatana palive manje in 2 to 3 hours. Bye bye.